Nhasi ndiri murema. Gaisi damboti timboonesana nenyaya yetimu rinoziva zvinhu zvese zvevanhu. Timu rinoziva zvinhu zvese zvevanhu. Timu upi uya akadyisa murume. Timu upi ko chirume chiyaiwawo. Timu uyu anohura ushu. Ihure iri. Timu upi vana vanotori naye havasi vake, havasi vemurume wanaye, akahura kumuvana ivava. Ndini vamwe varume. Timu upi uya here anoroya uya. Anoona anotoroya uya. Matimu etc zvichienda zvikadaro. Ndoda kumbobvunza naye timu. Panenge pachiroya vanhu ava, imi munenge muri kupi? Kuti muzoona uroyi hwevanhu ava, munenge muri papi? Nokuti it takes one week to know another. Varoyi ndo vanozivana kuti uyu muroyi uyu. Nokuti vanombosangana kuma meetings avo avanenge vachiroya, vachiita zvinhu zvavo zvouroyi vari vese. Handiti it takes somebody hure rinoziva kuti rihure iri. Kana maisangana kubhawa, mese munenge mune chinangwa chimwe chete handiti chekuti muri kuenda kubhawa kunohura handitika. Kana kuti mese mune zvikoma zvamuinazvo zvamuri kuhura nazvo samwe, munenge muchitozivana. Hakuna munhu anoti akarara kumba kwake angazoziva zveuroyi hwanhingi kana kuti zvechihure chanhingi iye agere kumba kwake. Hazvigoneki. Akadyisa murume, paidyiswa murume wouyuzvu, iwe wakazviziva sei? Wakanga uri pai? Ndiwo akaenda normally munhu anotaura kuti uyu akadyisa, anoziva kudyisa kwomurume woumwe munhu kati kwemukadzi woumwe munhu. Unenge wakamutora iwe ukamutaridza kunodyiswa kwacho. Kana kuti makaberekana makaita gudza mudungwe, makaenda kunwa munoziva kunodyiswa varume kana vakadzi. Haungangomuki kumba kwako mangwana makuseni wongoti nhingi akadyisa murume. Handiti saka mudzimba dzevanhu, mubvunzo wangu woti mudzimba dzevanhu vanhu vachabvumidzwi kudanana here? Mudzimba dzevanhu vanhu vachabvumidzwi kuwirirana here? Mudzimba dzevanhu hamuchina mutual understanding here yemacouples? Iwewo kumba kwako, kana murume wako asingakubikiri, kana murume wako asingakuwachiri, kana murume wako asingakuteereri, handiti hazvireve kuti varume, nokuti varume varona vachiwachira vakadzi vavo kana vachiita vakadzi vavo zvakasiyana siyana vakadyiswa. Mudzimba mune mitemo yakasiyana siyana. Mudzimba mune rudo runoitwa mudzimba umu rwakasiyana siyana depending nekuwirirana kwenyu. Kune macouples anowirirana zvokutoti svika pakutoti murume anomukama kusema kuti mudzimai wangu nhasi handisida kuita anything, I am cooking zvese, ndini iwe unenge wakarara, achitomuvigira chikafu mumba imomo. Pane varume vekuti they support vakadzi vavo in everything zvaanenge achida kuita. Havana zvibinge zvakawanda, havana zvinhu zvakawanda wanda. Iwe usati kana wakaroorwa nebora ngoma rako rekuti rinenge richikudza kuti handidi kuti pamba pangu papfekwe trouse, handidi mukadzi anopfeka short, handidi mukadzi anopfeka brazilian mumusoro, handidi mukadzi anisa nzara, chiga kufunga kuti ukaona umwe vakadzi vakapfeka mabrazilian avo, kana kuti vakapfeka mashorts avo, kana kuti vakaiswa nzara, woti hanzi izvo varume vacho vakadyiswa vanobvumidza chii? Kana kuti varume vanosapota vakadzi vavo kudzimba dzavo, woti hanzi varume ava vakadyiswa. Kune vanhu vanotowirirana zvokudaro. Kune varume zvinodhipenda, kana murume wako riri dandayedi risina kuenda kuchikoro, richiri kurarama munguva dzekuma 1950 chakadaro, kune varume vave civilized kunze uko. Civilization yakauya and most people are now civilized kunze uko. You find kuti nevarume vavo vanowirirana zvokutodaro, nevakadzi vanowirirana zvokudaro. Handiti vakati miromo yenyu haityi muchidza umwe munhu kuti muroyi. Makanga mamuona chiroya kupi? Mairoya naye here? Iwe usafunga kuti ukaona munhu akabudirira, ukaona munhu akuita tunhu twake, then you start calling that person names kuti anoroya. Uya anoroya, wakamona chora, ukanzinongedza munhu akaroya, tipe evidence kuti akaroya, unogona kuibudisa here proof? Kana kuti miromo yedu inongori futi inongotaura zvinhu zvainongozokumana, rumwe runenge rangove ugodo, rumwe runenge rangove ruvengo. Kune vanhu vanogona kushanda kunze uko, vanogona kunganidza zvinhu zvavo. Kana vaita tunhu twavo, vatenga mabhazi avo, vatenga dzindege dzavo, vatenga magonyeti avo, umwe munhu uya kuti muroyi uya akaromba. Iwo une information yakakosha kudaro, uri kuziva panoroyiwa zvekunoromba, panorombeswa vanhu, panorombeswa vanhu. Iwo uri kutambura, hauna kana senti, hauna kana pekugara pakanaka, hauna kana chinobatika, but une information iri so important kudai. Uri kutaura zvokudyiswa kwevamwe varume kuti hanzi vakadyiswa, upiko murume akadyiswa, une information iri important kudaro. But iwewe mumba mako uri kutambura every day, uchirohwa nemurume, uchishungurudzwa nemurume, ko wadi kungozvibatsira kazeni ungoenda kunodyisawo munhu ushu,
kuti mumba mako muve nerunyararo, muve nepisi, kuti ufarewo mumba mako. Nokuti kana usina happiness iwewe, uchada kuti vamwe vanhu vashayewo happiness iwewe. Autodi kuti vamwe vanoti happiness, nokuti waona happiness kumba kwako, nekuda kuti hakuna mfaro, nekuda kuti uri kutambura, hauna pekugara pakanaka, hauna chingwa chekuti udye upe vana, then wakuti vamwe vanhu vakaromba, then wakuti uyu ihure anohura. Wakamuona achihura? Paihura, paakanga achihura wakanga wakabata light, wanga wakabata rambi here iwe. Vanhu zvamunoziva kuti vanodyiswa kudai. Ko madii kuinda imimi kunotsvagawo kuti mwanotodaroka hatorina kana murume ari kutofamba achitotsvaga murume mabhurupu nemapeji umu kuti ndokumbirawo mutsvakirawo murume. Asi chinototsvaga wako kaudyise uite wako waunogara naye mumba, urege kunongedza vanhu kuti vakadyiswa. Siyai nyaya dzekunongedza vanhu kuti vakadyiswa, he ninge anoroya, he ninge anohura. Handiti iwe une chiri kushandiswa nauyu kuhura, iwe une chako. Information iri so important yakakosha kudaro yaunayo, ko uri kuiziva iwe, ko chingo improve kanhamo yako, improve poverty yako, pakushandisa chako chaunacho ungozvihurirawo. Haubvunzwi opposite your body. Body yako, chinhu chako, zvinhu zvako zvese, hapana nokubvunza. Chingo improvewo, ingoshandisa ma-assets ako wakapiwa naMwari iwewe kuti uimprove life yako. Anenge aona kana wakanga wakamubatira ramba achihura munhu, handitika ichoice yake yekuti ndozvanoda kuita paupenyu. It's none of your business. Hana kuyakakumbira chinhu kumba kwako kuti ndipo ndimbonohurisa ndigozodzosa. Siya munhu ahure kana ada kuhura, nokuti iwe hazvikubati-bati, hazvikutadzisi kufema, hazvikutadzisi kudya kumba kwako, hazvikutadzisi kuenda kutoileti. Siya munhu aite zvaanoda noupenyu hwake. Iro ritimu rinodza vanhu kuhura, rinodza vanhu uroyi, rinodza ivo ndivo number 1. Kuda kukavhira zvavo zvouroyi hwavo nekuhura kwavo nekudyisa kwacho kwavanoziva kunodyiswa vanhu ikoko, handimona, nekutaura zvinhu zvevamwe vanhu. Timuka, dzidzai kuti mudzimba mune rudo dzidzai kuti kune vanhu vanowirirana, dzidzai kuti kune mumwe munhu anoenda kunohura nechinhu chake hachisi chako, hakwereti chemunhu. Dzidzai kuti kune vanhu vanoshanda kunze uku zvokuti mukavaona vabudirira hanzi akaromba, he muroyi. Kune vanhu vanoshanda kunze uku. Information yamuna yakakosha zvokuti dhiwadikani. Kana waona kuti zvinhu izvi zvakadai zviri kuitira umwe munhu haurambidzwi kuendawo kunoitawo izvozvo kuti uite better your life. Siyanai noupenyu hwevanhu. Thank you.